Takatakura mwana takaenda mochari. Taisa mochari. Mota yakaramba kusimuka. Baba akataiwa mwanangu. Ndingadiko. Ndakanganisa nda kuti uone kuti zvoda kuitwa. Tokuchengetera pai. Murume wacho anga akwira mota yakaramba kufamba. Vanzi murume ngabude wabuda mota ikafamba. Tikaenda mochari tikasiya mwana mochari. Tikauya takagara. Ndonga zvakazonzi shuye mone munhu yabatwa. Akauraya Nometa. Wakauya akati ndisimba. Auraya chi mukadzi wache Nometa. Apa zvokunzi Nometa aihura ndinonyepa. Nometa angasingahuri. Asi kuti mukova wake ndorangarire hure. Aimbanyisa maziso. Amane shamwari dzedu titambireiwo motiregerera. Pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva. Tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tosa yakambani ingatitora isu. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Yakajanuka tadzidza mabasa emuwebezi ndono mabasa musakubananidzwa newotokotadzira. Tadzidza mabasa emuwebezi ndono mabasa musakubananidzwa newotokotadzira. Mazuva mashomanana apfuura takakupai nyaya yamukoma Simba avo vatikasangana navo mumusha weChikurubi Maximum Prison vachitaura kuti ivo unoziva zvinoitika munhu ukasvikira mudzimai aine mumwe murume pamba pako. Chikomba chakatanga kureekta zvoda kurwisa mukoma Simba. Saka rikasvika mukati mekuzouraya mudzimai. Nhasi uno tatirega titore nguva tifambe kuenda mumusha weMudzi uku kwavaitaura kuti vanobva kuti tinonzwisisa kuti nhau iyi zvakafamba sei kuti vazowanika vachipfuudza mukadzi wavo nemutoo wekumupfuura nepfuti. Ndakamirira ZimNewsBeat TV, zita rangu ndinonzi Frank Wese, nichiti regai tipinde mumusha wava munetsi kunova kwakazvarwa mukadzi anova wamukoma Simba kuti tinonzwawo devi ravo kuti zvii zvakatora nzvimbo kuzosvika pakutsakatika kwemwana wavo nemutoo unorwadza wekuti munongomuka munhu wamakaona nezuro achinzi hakusisina. Regai tipinde mukati memusha tinzwisise kuti nhau iyi yakambofamba sei. Vamunetsi makadii zvenyu? Makadii havo mwanangu. Aiwa, tinofara. Kuri sei kuteita tichi Mudzi Kotwa? Mudzi Kotwa ndizvozvo. Ndizvozvo. Kuri sei kuno? Aiwa kuno kuri nani? Zuva. Haisi kunaya mvura? Ikita hapo na hapo mwanangu. Ndizvozvo. Asi ndiri kuona pasi pachineka unyoro. Ndinozoroya ndotanga kudona. Ndizvozvo. Asi zvokuti tinokohwa? Tinokohwa hapo na hapo ajemana waja. Vamwe vanokohwa vamwe havakohwi. Inini handoziva rangu shisha riripo even kana zvakaoma kudaro hameno zvamakatondichengetera. Aiwa zvinowanika. Ndizvozvo mwanangu. Aiwa, tinotenda. Chekutanga baba, ndinoda kuti nematambudziko nekurasikirwa kwamakaita nemukunda wenyu. Ndizvozvo mwanangu, aiwa zvinogadzirwa. Ndizvozvo. Aiwa, tinotenda baba. Nhasi uno hongu tiri muMudzi kukotwa uko, tiri papi chaipo? Pano nhasi muri pakotwa muvhirere yachimunhu pasabuku chimunhu ndipo muri mukota C ward. Aiwa, tinotenda baba. Nhau yatisvitsa kunoku ndovemba sekushanda kwatinoita takaenda kumusha weChikurubi Maximum Prison kwatakanosangana namukoma Simba vakanditsanangurirawo divi ravo kuti vakapinda sei mukati meusungwa. Asi zvisinei takazoona mhuri yatitsvaka ikati aiwa mune divi ramakanzwa, taikumbirwa kuti musvike munzwewo divi redu kuti zvakafamba sei. Chekutanga baba, ndoda kuziva kuti mhuri yenyu imimi yakamira sei. Mhuri yangu inini waise vana vangu vari 11. Ndizvozvo. 2 vakashaya, iye ndiwe chitsiri. So I think ndinenge ndasara ndine 10 or 9 mhuri yangu. Ndine vakomana nokwana 7, vasikana 2 ndiwasara.
toda kuuya pavana tichitarisa mukoma Simba naiyo vanzodzi vangu vekuzoshaya vachitanga kuuya kwamuri muchivaona vanga vari vanhu vakaita sei vese vari vaviri sevana vakakurira munharaunda vamunoziva? Aiwa, hapa kukura kwese vakakura vachienda kuchikoro ndinavo kusvika varoorane vachitotezesana panga pasina bongozozo. Asi pavakangotezesana pavaenda pavasvika pavagara uko pavaita vana vavo aripo mukomana mukuru ndebvamboita maconflict ndebva ndati musha wacho ngaupe. Then after 2 days ndibva vadzokerana futi pavatorana pavadzoka pavaita futi umwe mwana pane maconflict yanga yachiitika. Asi kukura kwandakaita navo havanga pasina bogozozo. Vanga vari vanhu vakadini vari right. Asi muchitarisa semunhu mukuru vana pavaiuya kwamuri baba nematambudziko avo kuti baba tazoshupana zvakati mudzi wedambudziko chaiwo waibva papi? Right, mudzi wedambudziko chaibva pandaiwana uyu mukwasha wangu uyu anga ane dambudziko rokuma girlfriend. Because kuma girlfriend ndiko ndakawana kwangu dambudziko wainetsana. I think nyaya iyo tichida kuenda naye mberi pakatosvika zvimwe zvakatotaurwa zviri more than zvokutoti kusvika mwana yazopewa. Panonzi pakatengeswa ng'ombe yaida kuti ifundise mumwe mukadzi girlfriend. Mukadzi akatoita form 6 akatofeira mesi chete zvimwe zvese akapasa. Muchitsanangura baba muri kuti Simba uyu aida kutora mombe dzaanga inadzo nemukadzi kuti aendese girlfriend kutora mombe achitotengesa. Saka mukadzi ndipo akazoti ini ng'ombe yafamba sei rega ndichitsvange mombe tiri kuti mombe yabiwa. Saka ng'ombe sei isiri kuwanika muri kuzviona ka. Saka ndipo pakatsvangiwa mombe kuti izowanike. Uyu akazoenda kuchiprofiti ndipo vanzi musi wa25 December munhu akaba ng'ombe yedu inofanira kumudini kumuona achabuda. On the 23 ndichibva kotwa inini ndakaonana nomwana wangu ndikatsanangura kati baba ndasaya chingwa kuinini iwe uri kuenda mangwana mwanangu wondidini wondigira chingwa ndikamupa $20 akaenda akandifonera kuma 8 musi wa 24 kuti baba chingwa ndachisaya mari yenyu ndokusendera here ndikati no problem usiku hausi urefu unongondipa mari yako lini mangwana. Right, ndakarara kusene ndakagara apa kona apa ndakaona kwakauya baba wake nomukoma wache ndikatoti ndiri apa ndikati ava vagara vachipopotana vanhu avo pati vauda kutarisa kutamba Christmas avo nepasvika paagara apo zvikachinzi shamwari ndikati zvikachinzi ndauya kumbako mai John warohwa nechinhu changoti po. Ndikati iwe kana uchiti chinhu charohwa chinzi po chinhurudzika che wagerere zvachinzi I think vamwe vagere tatitiwonere pabodzi. Vanada kuramba kuenda ndikati alright vandatora madzimai yangu handei ndipataenda vatasvika apo tatoona imwe mota yakutoti pamahwazati ndipindai tiende mota uko yakusvika pano kunditevera inini awadzidzisa sei vanhu ukuko vanhu ivo ndakazoti wasvika watoungana. Ndakaramba kupinda mota iyoyo ndichibva ndasvika mumba vandapinda wangu asara madzimai yangu vandasvika ndakamuona akamira nokona kudai Simba iye ite musikana akamira nokona handina kutsanga zvimwe zvizhinji ndakabva ndakutena vandaenda kuna baba vacho ndikati mapura mwana wangu handava ndikati ndizvo ndikukudzai ndadini mapura mwana wangu ndobva vauya namai ndikati vana mai nyaya iri panapa mwana apuriwa inogopuriwa seiko ndikati puti yaiswa pasilent ndibva tadzoka vatauya kuno vakazouya MP vatitora panavo chibva taenda tichisvika kuona takazomuona majadini adonha ndibva vauya mapurisa zvese vakuchiongorora vachidini ndipo pakazowanika mabara iyayo
wakuchimutarisa akarohwa anga achifona kuti amai vacho vakafonera vacho vapo panapa anga achifona kuti ndio zvaitika papi pano ari kufona saka akarohwa papi apa nezvigwinya izvi manditokunzisa saka mwana wake mukomana akada kuti abude nebhanzi nomwana wacho mumwe musikana wacho ive vanhu vanopfuta vanotouraya ngatidini ngatibwande ndio akazomuka kuseni kuzotaurira sekuru wacho ndiko kuzouya kupi kuno then mapurisa waita pandiketi zvese wapedza ndokuchidini ngatichitakurei munhu aende kumochari woku marondera wakanga wati ivo musatakurei munhu iye zvisati asvika saka takaedza kugara kubva kuseni kusvika 1 o'clock vanani wanga vari kumarondera mapurisa wokumarondera kusvika 1 o'clock ndokuchinza torai muchiendese kumochari patime iri kunzi torai vacho mukwashangu ari kubva asvika nebhauya bhandibata maoko ndikati ausandibata maoko wapfura mwana wangu iwewe baba pari kuchema mungabva mandidaro baba here ndikati wapfura mwana wangu ndazviziva baendako ndasvika ndagara takura munhu kuendesa kumochari taisa mochari tadzoka tauya pano kutagara kunomosi nefunga takatora kana usiri 2 weeks tiri panapa tichida kuona kuti ari kuda kuenda kupostomoto munhu upi uyu tagara ndipo ndazoona no nyaya iyi inenge pairi kudini iri kutsikiwa ndepandaenda pamutoko prison ndepandaona mujerikati anga aripo ndepandabvunza ndikati umwe muno munhu anonzi Simba here zvikachinzi Simba hamuna muno ndikati akaendako zvikachinzi akabuda uya anenge ari pabhere no handingadaro rekati chiende newe kukoti ndepandaenda naye inini patasvika pakoti ndiye akapinda mupurisa uye pasvika ndiraiti ndiri kuda fairo raSimba Kalonga kachinzi fairo raSimba Kalonga iri ari kudzoka mukukoti musi wa18 kachinzi auraiti sekuru imodzoka musi wa18 papi pano ndipo muzoona chii muzoona rusarose musi wa18 wakasvika takasvikapo takasvikidzana baba vacho vangu vauda kunditiza ini havana kuziva kuti ndakwira bhazi vakakwira kotwa tichisvika pamutoko vakaburuka ini pandaburukira mberi patasangana kupi ikoko byanzi fedza notice patadzoka the second pataenda futi 30 ndipakazouya mwana wangu uyu wasvika baba chii chiri kuitika ndikati no ndio zviri kuita nyaya panapa panepe iri kudini iri kubloka nofunga tabva kuseni kuma4 umwe wacho ndiye akazoti kuiye mukomana iwe basa rako unoshanda nderei zvakachinzi aiwa inini ndiri kutonyimirirawo nyaya dzehanzvadzi yangu yakapfuriwa iri mumo andi nyaya hanzvadzi yako anonzani anodzinometa zvakachinzi auraiti ndipo pakazobudiswa pepa riye manje ndano nyaya yenyu takuti isisu ngaichiende kuhigh court musi wa17 tasangana kuhigh court no problem tadzoka panapa 17 yasvika taenda kusvika kuyeko takuti wakutaura ini handina kutaura naye anga achitaura naye majustice nevavo ndokuchinzi na majustice iye anga anoroya ini wakanditi unoda roya here ndikati no handisi kuda roya iwe unoroya roya wakaribhadhara about 17,000 second wakaribhadhara 16,000 ndikati no ini handisi kuda roya nyaya ndakuita panapa inini taurai inini handisi kuziva zvinhu zvakaitika zvipi asi muridzi omhosva mwana uyu ndiye akabata umbowo hwese ndorati mwana ngauye auya mwana asvika gara tiudze mwana unoda here iwewe kuti tikuise paTV kana kuti unoda kutaura nababa wako
Zvikachinzi inini so TV handidi. Ndoda direct na baba tichitaura. Tese takabva tabudiswa. Tikatoti pamwe mpana achachinja chiwe. So statement. Iye akanga anayo kumapurisa huko. Ndiye akanga anayo statement ipi? Zvikashuwa mwana uyu akataura nimene nana Major Street. Zvikachinzi right. Chiuyai. Endai tokudai flight. Flight yasvika. Right. Iwe Simba. Tesora wako wakambompa here sorry. Zvikachinzi tesora wangu wakashatiwa saka ndatoa pasori nhasi muno mukoti. Ndasiti bhadhoro penzura chibharovera pasi. Zvandunga nduze here kuti iwe uri kufungidzira kuti mukadzi wako anga achihura. Handikwete. Ndikana kuti mufungidzira kuti anga no girlfriend. Handikwete. Kundishakupa kuti uzosvika kuuraya mukadzi chii. Handai mhepo dzakangondisvikawo. Handichaziva kuti chii chakandiitika. Hamijasiti pasadini. Pasamuneza ndano. Dai makaita violence. Taigona kukuita 40 years. Wakabva mhanya. Basvika paunganako. Takagarako. Tikati zvikachinzi saka apa hapana violence. Nyaya iri apa ndekuti iwe wakauraya. Mutemo wedu wemuZimbabwe hauchabvumira kuuraya ndaita kuti iwe uri kuitwa hanging. Saka izvo takutaura life in jail. Chibuda mienda. Vatabuda. Vatadini. Vatawe. Ndapano pandapiwa chitsamba ichi. Mumapurisa. Ukaona munhu abudisa munhu uyu mujeri. Enda pane camp. Munhu iye ambudisa wacho ndiye tiri kuzoda papi. Unoenda netsamba iyi. Ndipo tagara 2 days time. Ndipo waenda futi kuchikurubi kwamuri kubva ikoko. Ndipo wauya netsamba izvo. Baba tiri kukumbira kuti isusu mhosva hongu takaziva tekudini takabvuma mhosva tiri kukumbira kuti kana muchida kubhadhara tokudini tokubhadhara. Ndikati no. Wakapindura namai ava kuti imimi mwana wenyu ndiye azokosha wangu iyi labichikawe. Babuda mwachimhanya kubva ipapo you not talk atenda kutaura but zviri kungoramba wachiuya wachindidini chete wachindivhiringidza ndinokangamwa sei ndinoita great here apa handiti mukunza. Saka upenyu hacho ndiri kutadza kuti ndinogara sei nevanhu vakadaya wati kundiunzira zvizvi ini ndiri kuti zvapera iwe wari kumutsa zvimwe zvichipera wari kumutsa zvimwe. Can you tell me zvine sense? Pakaoma baba. Pani pandodzokera kumashure pandanzwa muchiti vamezvara venyu vamukurungai baba vasimba. Pani pamakaenda kukoti vaita sevaikutizai vakapinda mune rimwe bhazi imi mukazopinda rimwe mukanoburukira kumberi. Chaiita kuti ivo vatize chii nekuti vakanganisa vana zvichida pamwe ndo vaifanira kutanga kuuya kuzotaura nemi kuti shungu dzive dziri nani. Nyaya yakaitika apa mwanangu ndiri kuda kutaurira nyaya yokuti pakubvawa kwaitwa tsamba iyi pepa iri wangu asingadi kuti inini ndizvizive kuti nyaya iyi yaindoda kundotsikwa yakadini. Saka waindidini pasina ini ndakazonti muno kunoku no reka ndiende kodini ndobvunze kukoti kwakaenda kujeri kuti munhu ariko herewo dai nyaya yakaramba yakadini yakabhulokwa. Nditi wona ndiye mamiro yakadini. Saka waindidini wainzenga. Ndoda kudzoka kumashure baba tisati tasvika pachiitiko chakazoitika chekuti mwana akazopfurwa. Tichitarisa magariro avaiita makanga muchiziva here kuti kugarisana kwavo ndekwemhirishonga? Right. Apa ndinoda kubva ndakuudzai kugara kwavo kwese kwankuri kwemhirishonga. Aigara achirova mukadzi mumwe musi achiuya asina kupfeka. Ndikatosimuka pano inini kuti ndiende naye kupolisi mwana iyeyo. Baba wacho akandigarira hapo pamusoro hapo akati no. Dzoka tinotaura kumba. Ndikazvibata
tikadzoka futi papi pano bati vakacheuya mbuya avo vakavaenzanisa kuvagadzirisa. Mukoma wacho uyo akamboedza kutaura navo, musadaro panga pachindogara pane hoho wanga usiri musha kuti wanga kuti kungoti vanhu vakaberekana kana ipo ndakanga ndamuti chibuda pamusha ipapo ane mwana wane akazoti baba inini zvokuti nditi mwana apa handizvigone, saka akadzokera papi kambisa uri kutodzokera kopa ndizvo zvakaitika izvo. Asi maimbowana here nguva sababa yekuti zvichida pamwe handizive mukoma Simba vaimbobuya here nezvichemowo zvavo kuti haana akakana hangasina zvichemo chavanodita. Chichemo chacho ndechekundoti aindouya achiti aine magari ndikuita nemudhara wangu uyu ndisogara ndichaona pamwe ndichatama panapa one dzato zvichemo kuramba zvemwana wangu handina kuzvona handina kuzvona asi yokurowa ai uko kwangu uri kumunda akusakura asi maimbovagarise here pasi sevakuru chida pamwe nanatete nanani vechikuru kuti munzwisise kuti chambonyanyonetsa chii. Kana aida akabarika dai akauya nekune mukadzi wake akataura naye mune zvakanaka zvichida pamwe omubatira mombe, mai mwana hakusi kuti ndakushorai asi ndakuda kumboita mumwe musha asi azvireve kuti ndakurambai. Nyaya iyoyo ndakuti awa mbuyawo because ine handigoni kupinda nyaya dzemukwasha handiti kuna nambuya kuna namaiguru ndio waisorova nyaya dzipi idzodzo handiti wasorova nyaya idzodzo but still dzakaramba kudini. Paakabva kututu achiuya kouraya mukadzi wake wanga waswera wese kukotwako wakahwira wakanzi ndiri kupa mari inoita $50 $10 uchatenga chikafu chokudya nevana Christmas, $40 uenda kupa baba mari yeujombo. Wana tichatsvanga mashise ndokundinouya ive mwana musoja anopfeka mashise musoja rudziye ndipo pakutangira chiyapa hondo apa uya ari kuuya akauya naatete wake kusvika apa matete pawaenda kumba kwavo uyo usiku padini usiku hou akatofona ari kukotwako pano wakauya nemota wakamutakura munhu upi. Mota iyi yanga iri kwamutoko ndokuti ndino ini nakomana ndapa juti handichagona kudini kusvika saka aurati mota payapfuura payauya kuno manje agona kubuda uko manje apa nyamu wangapo ndebadini bafona uya munditore ndobauya badini batoa pasvika bapfuura mukati wabika sadza ravo namazai wanorumba waona kuti munhu arosa manje pakuchumuka mamba kwedza ndibva atosangana nevanhu vachinzi hapana munopira mahara mota ichidini vanhu ivavo varimo munyaya imbi but uya akawadhifenda asi kwabudisa vanhu wapi mota yakauya ikamira daimona chigirabhu chiruko ichi ndipo panga pakamira mota wachipedza pachibva wapinda mota wachibva wadini. Takauya nevamwe vake masoja here kana kuti vanga vari hameno mabhururu mashamwari hakuna masoja nekuti mumwe musoja uyu akatomuona patutu achikwira akabata pfuti haana kudini anga atizawo chii basa uko haana kumudini kumutsiura wakanga wachiitawo manje wanhu wabhururu wake wakanga washamwari dzake dzaaifamba nadzo zvekuti tinotodziziva but haugoni kunomineta munhu kuti ive ndivakaita zvinhu zvipi handiti but tiri kudzidini hedu but akadhifendwa munhu upi vanhu vangu vari vanga. Pane pari kundinetsa baba zvida pamwe ndatadza kunyatsonzwa ndanzwa sekuti Simba auya handichaziva kuti arova mukadzi here. Paarova mukadzi nepfuti apa ndo paakabika sadza kana kuti vakatanga vadya sadza vakatanga kurowa bhapa right wana vari mumba mupi pawabika sadza apa nemazai chirumba I think kana kuti kwangu kuda kuona kuti apa here zveshuwa munhu uye handiti saka wadaro waona kwakuita manje ndokuchisimuka kwakuchienda kumota wana ndipo wakazototi ive
vanhu vaya vaenda ngatichiende totaurire sekuru ndio pakazoenda kotaurira sekuru vochizouya kuno nga zvakaoma kuzi ukaona vanhu vaakugara mumba mune chitunha wotobika sadza nemasai wo vakabuda mubedroom. Munhu uyu ndinoda ndikuuze munhu uyu haana kupinda mumba imba yake yanga isina mawindo pendayo saka ipa akasvika akaenda nepawindo apo handiti saka mukadzi ari mumba umu ndikati nozuro makatora ng'ombe dzangu nhasi maakudii futi pana chamaakuda pano chii saka ari kunoka apo paakasimuka achitora foni kuti achifonerawo manix door apo kwangu kuri kunaya kuti achifonera manix door but tora foni iyo ndibhaenda kumira nokona ndiri kuenzesa amira nokona paari kufona apo uyu ari pawindo apa akaona raiti rotochi romani panga akadai saka poti yake svika papo nezvigwinya izvi paangoramba ari papa pakona ipa akati zvekuti dai anga asiri pakona dai akagwa saka akangoramba akagachiwa nekona iyoyo. Asi kamukoma Simba vachitaura vanoti pavakaridza pfuti aiva nechikomba changa kamundirana nacho. Kwete izvo ndizvo ndiri kuramba izvozvo kuti anga ane chikomba handiti manga musina chikomba dai manga mune chikomba maisesi pamesoja handiti handisi popo ndiri musoja izvo ndiri panapa kana kubudisa mapatula yangu chii chinotanga kana waona iwewe chikomba ini ndine weapon newe unobanga kana kademo chandinotanga chiiko inini handiti ndinotanga kuisa bullet mudenga one owning any move I shoot you handiti akazviita ira apa pfuti yanga iri pasilence wakagona kubvisa pfuti pasilence uri kubvisira chikomba kana kuti kubvisira ngoto silence akabvisa silver cover kuti irege kuti pa kana wese hapana kainza pfuti kudira mwana handiti abvisa silver cover because ndiye inokuka unga huye ndiye inoita noise kuti pam zvokuti dai yakarira kuti pam kana changa chichikomba yakarira kuti pam dai tese kuno kutakapatika kana manix dai wakasvika papi dai takabata munhu saka pari kuti chikomba papi hapana chikomba apa nekuti chikomba waiko wakasaya kuzvitaura musi wauya nemapurisa wakazvitaura akauya pamba paangutaura ndikuinza idea chetiputo yake ndi munhu pamba masvika pamba mainini wacho panga pasina vanhu handiti ndipo akaenda akadhisa simbura pfuti yake akapedzapo akauya achiteera nehedge ndikuzviona achisvika achibva apinda achiita ega demonstration akasvika akapinda akasvika akamira pakona akanoka window pakamuka amai yavo ndio pakadini uyu manje kuti koi makuda kuya kuba ng'ombe dzangu futi makaba ng'ombe pana zvimwe zvamakuda futi ndikandichifonere next door pakufona namba next door manje ndaitira paradini toilet ndaoniwa futi ndaona hapana boyfriend baba pane chakandinetsa ndafara ndanzoti mimi futi muri musoja handizive mukoma Simba vachitsanangura vakanditi vakanga vasina chinangwa chekupfura munhu ivo vaiti ndakapfura huro vaiti handisina chinangwa chekupfura huro ndaida kupfura gumbo kureva tsoka saka handizive imimi semusoja munopodza huro here muchirowa ndizvo zvondinetsa ka because kana ndiri kuda kurowa makumbo handiti uyu angasiri paitika anga ari pastanding handiti pfuti ndine burusa kudai handiti yairowa kako ko kana yadai hausi kuzoona kuti ndiri kutoema apa sopa ndinabata ndinoda kurowa makumbo yamai apa iyo zodai ndizvo zvinoita ndozonzwa nemi musoja hazviti ndine islinder yoenda kumakumbo kupi kudzasi handiti full stop nekuti ukazoona yadai so wanga une chinangwa kacho kuti I want to shoot that person
usiwo vaiti hanzi pakumbonderana kwavakaita nechikomba ndo pandakapodza nchibva ndarova huro. Saka ini pfungwa dzangu pamwe ndafunga maybe kuda pamwe vakadonha here hameno. Hapana baba kana ndati ndiri kusvika kwecho chikomba icho chakazoenda nekupi chakabuda. Ndizvo zvandinoda kutoti ndinzwika kuti kana chikomba chacho chiriko kandoda unochibvunzawo futi kuti zvakafamba sei. Ini handizviziva kuti chikomba hapana chikomba baba, asi kuti uyu nomukadzi wake wanga wasiri kuvivirana. Iyo musi wa 25 December ng'ombe ichabuda ndiye yanga ine dambudziko, saka ndikuda kuuraya umbowo because ndikakuregera kapa napo yaka muprofita ari kuuya kawo saka uchaurira kure kai ndira kutukiri ndikandiuraya iwe inanza pachabuda chinhera ndini hapana chokuti huri apa hakuna atodi kunyepa. Munhu angari shoshari angasina basa nomunhu ende kana mushamo munhu anga wasingamwa munhu akarega kuya pana pamai vacho ende pana angasingabogara kana kubva kuchipatara kungosvika makadi amai kumba kusvika newana vacho pata full stop. Saka uzoita girlfriend boyfriend ndambokuudzani kuti uchida kurowa akumba ayo unoema huro here kana kuti unoema chii. Ndusandaro ndibvunza kuti 6 months dzamunonoita muri kwamunenge muri uko ndedzekutirova mahuro here mdotirova makumba handiti kana ndichida kunzi inini ndirowe munhu ndikuda kuti amire first ndinodidza pamusoro then ndouya ndodidza gumbo watomira baba iko kumabhara ako munobvumidzwa kubuda nepfuti. Handibvumiwe kubuda nepfuti. Inotendera radius 100 meters away from the barrack imhosva mutema haubvumiri. Zviri nani kana une pfuti yako watoona kuti inini ndikuda kuenda pamashop apa utofuya waisa mudevhere handiti usodza kwatora pfuti yako kwete kuita naye 100 meters imhosva. Nekuti kubva kwatiri kuno kunhasi kusvika mati ku2 brigade pakareba sei aive kilo hamuna kwaratidza handiti ikokwe kubva ikokwe kuuya panapa une chombo ndizvo zvinoita here chombo ende chinhu zvaari kutaura zvekuti ndanga ndauya kutora mapepa yekuti ndivida kuita roni 24 pana ofisi yanga yakavhurwa ofisi yanga yakavhurwa 24 December pana ofisi yanga yakavhurwa here yaholiday saka mapepa aenda kuenda kupi mapepa iyaya 24 December handiti woti ndiri kuya kutora mapepa mangwana chiti 25 yari kuenda kupi iye ari kuti mota ndiri yanga ichida kuenda mangwana ichienda kupi ii ami yokupi inodari hakuna ami yakadaro. Ndoda kudzosera kumashure pane pamatsanangura mukati akutongwa magistrate vakasvika pakutaura kuti dai paiva neviolence ndanga ndichikutemera 40 years asi ndaona kuti wakauraya munhu ndakukuti unogara mujeri kweupenyu hwese. Tisati tazosvika pachitiko chekupfura munhu makambenge manzwa here nyaya dzekuti vakanetsana nekuti ndichitarisa pane umbowo hwamuri kubuditsa muzuva ranhasi munhu akatobva aine pfungwa dzekuti nhasi ndoda unomuuraya. Nyaya ini ndagara ndakaziva kuti uyu nomukadzi havasi kuwirirana handiti but this uyu wangu akataura kuti baba izi ng'ombe dzedu dzabuda munodhonza wani radini rasaika asi dhonza iroro rasaika iroro ndamboenda kumaprofita wati dhonza iroro on 25 December ng'ombe itiri ndichakuya ndokutaurira kuti uyu ndiye akatora mombe handiti hainozokwanaka 25 because akazouya ataurwako ochiuya kutaura kuti shamari ndizvo ndazoita ndambofamba ng'ombe yetu kusaya iye but munhu ari kuti kwanzi musi wa 25 December ndichakuratidzai munhu wei akatora ng'ombe yenyu uraita wati mai kutaurirana kako 25 asati asvika vaphawe hausi kuona kuti wavhara umbo hauna kuvhara umbo hera wavharwa
ndofunga kuti vamwe futi vachazondipawo umbowo hwavo, asi ndiri kunangana nezvenyu sababa. Ndanzwa muchiti Tezvara vaikutizai baba vaSimba. Zvese zvaitika izvi Simba azosungwa, vakazoita here zvinofanira kuitwa pachishona kuti mufambirane mugadzirisane? Hakuna chakaitika. Chakatoita kuti nditambire mwana wangu pano ndiwike ndiri kuda ng'ombe 7 ndidzakaunda chiti vandatambira mwana wangu pandaisa pai vandawika full pana mambo pakatouya mambo achidini ndikada kutomurambira mambo wacho. Mambo akati kana wadaroka isisu tiri vanhu vomutemo, munhu haabvumi kugara musango, saka tinozotora isusu hurumende tichidini chipiwa ng'ombe idzodzo uwike mwana wako. Kana iri mhosva tozoita motangira papi uya apa suwe one dzati ndizo zvakadini ndizo zvakamira zvakadaro. Hapana chimwe chakazaitika. Kana katsono kana kuti kundoto thank you hakuna. Kana kungoteerawo kuti vanzwe kuti muri kurongei, muri kudei. Vana pakupfuura ukaita maenda kwati na vana vadukwa kuti ndipe vana ndigare navo, ndakagara navo pano vana but vakapedzisa vakuita kuba 1 muri kuba 1 iko handiti ndiwenyu ende mupereke vana vavo handiti uri kundibira asi ndiri kuchengeta hana kuti ushandibhadhare. Ayo ndakati vana vomwana wangu pamwe nyadzika sekuru aivaka ndati ninge nyadzika saka pachinzi pano wakuru vana vangu ndinge ndaona wakura handiti. Saka ndipitsiro shoko kuti vanchindipitsiro mwana wangu ndichione kudini kutangira apa notangira. Iye zvinezvi kune nyaya yevana kuchikoro iko vana vari kunyorwa bhimu handiti but is a soldier. Mari yavo iri kuhurumende, vana vayo vanofanira kudzidziswa nehurumende handiti but vakatora mari vakacha asi vana vangu vasabu tinyore pabhimu vari muno vana vavo but wavo vari kumauniversity. What is kind of that? Zvinosenzera. Vakura sei vana? Umwe wakapedza form 4 asi musikana apedza form 4 gore apera. Umwe ari kuita form 1 kamwe kari kuita grade 4. Saka zvinosenza here. Ya zvakaoma. Iwo mutemo wakubvuma here kuti vana vachiri pasi pezera vanochengetwa kure nanamai, because kuno ndokuna namai? Ndiwo anamai vacho but inini handina kunga ndazoda kuti kutaura nawe because ndaona kuti wari kuramba kachindidini. Wakutanga vakauya vatora mkuruyo vauya vakatora musikanayo kusvika ndaziti handondoandiwe nyaya dzekutaura handidi. Torai mhuri dzenyu mudini muchengete handiti. Saka vanomurida. Mvunzo wangu wekupedzisira sekuru ndichizonopawo vamwe mukana vane maziviro avanoita nyaya iyi ndewekuti iwo mutemo uripo uyu munouonawo sei wekuti vanhu vanga vakatongerwa rufu vakunzi ngavararame vari mukati meusungu? Inini hangu kundoti unoziva munhu anovatika mutemo wakaisa iwoyo haushande because ndipo maionzwa vana idhamini achinzi auraye umwe ngaurayiwe. Mutemo iwoyo wanga uri right, is very stubborn mutemo iwoyo, hapana munhu anga achazoita zvipi. Saka izvi muchiti ngaararame munhu uyu still kana mukada kuti abude auye munomu asi muchomunza kuti auraye munhu. Do you know that? But mutemo wavo iwoyo wakangogazeta because hatisi tinogazeta mutemo ndivo vanogazeta but hapana baba because tichangoramba kuti ndauraye kuti kukapwana 5 years handini chabudiswa neamnesty handiti ticharega kuurayira handi amen. Ndizvo zveshe hapana zvemutemo ba haka kana mumba chaimo yamai nababa kana matadza kunzwisisana hausi kundiuraya rovanai handiti torovana mangwana totsavana sorry handiti handiuraya here haune kundiuraya ndiri kukurova kuti ndikurange handiti.
kana wazosvika pacross yekuuraya what's meaning wakunyepa futi kuti ndakamuona nechikomba chani. Asi mudzimba macho futi baba hazvina kunaka here kuti kana inini nemudzimai wangu tatadza kuwirirana tisiyane zvedu, uyu aende kwake uyu aende kwake, panzvimbo yekuti tirambe tichinzi rovanai muri mudzimba? Kana inini ndakataura kuti dai wanga wakaona kuti uyu andishupa dai wakandipa hako achigere ndakatora mwana wangu ndakaisa pai zvino iye zvino wakundipa box handiri wakundipa box zvichino sense here iwe wakujasata manje wangu hachajasata can't you make sense? Hapana zvakadaro ende kubuda achiti tsikiti iva vangu achiti vane mutemo yekuti vanhu vachaita otherwise muchadzorera inini manje mujeri. I'm 74 years muchandisa mujeri full stop. Yes. Muri Zimbabwe ndovimba manzwa sekuru vamunetsi shungu dzavainadzo vakarasikirwa nemwanasikana wavo kuburikidza mekunge ayanetsana murume akazosvika pakumupfura nepfuti yaakanga atora kumabharaki semunhu anga ari munhu wemauto. Ndofunga manzwa shungu dzina sekuru vataura vakati kana mutemo ukabvumidza munhu akauraya mwana wangu kuti abude, kana neniwo muchanzwa kuti ndapara mhosva ndaurayawo ndakupindawo mukati meusungwa. Regai tinzwe vamwe kuti pfungwa dzavo nemaonero avakaita nhau iyi payakaitika vari kuti chii. Iko zvino vandagara navo ndivo amai Munetsi vanova vakabereka Nometa kana kuti amai John mukadzi wamukoma Simba. Regai tinzwewo kuti mama vakaona sei nhau iyi kuitika kwayo. Mama makadi? Aiwa ndinofara ndichiti nematambudziko akaoneka ndandati pamwe ndakangamwa ndazorodzwa asi ndiona misodzi inochema hazvina mhosva zita rake ainzi hazvina mhosva hazvini ndizvozvo. Zvakafamba sei mama muchinzwawo nhau iyi? Inai ndofunga December takazoona nyankurungu wangu asvika nevanoitwa baba waweni toda baba ndakawamutsa wakataura akati tauya John atimudzi atuya kumbatitaura kuti mama wafa. Saka John anyepe grade akaenda grade form 1 saka tatinoonera pamwe chete ndofunga takasimuka nababa ndopanonosvika pamaiguru wangu ndopandatomutsa maiguru nomubvana pataenda takadai baba wakafamba pachienda takasangana imwe mota pamungongo manita musangano ikati pindai baba akati handipinde wafamba netsoka indonodza maiguru pataenda tosvika akati dzimai mwana auraiwa apfuriwa nopfuti asi pfuti waisa pasilence apindai ngazokuti ngakushungurudzei takapinda namaiguru takaona shuwa mwana arereka agara kudai patabuda nekugumbuka pataya pano ndofunga wakaenda wakatora MP yakazouya ndakamuchemera shuwa akati murora ndazvinzwa zvinorwadza chipinda tiende tononazwa tichaita mwana takaenda ndofunga nguva dzakaziya mukova wacho wanguyo dzadzisangamboitaba akasvika akati akandikunga baba akamuti nomatambudzika ndiye akati nomatambudzika akati baba akati usanditi nomatambudzika uraya mwana wangu apfura mwana futi waisa pasilence baba munga mhando akati ndizvozvo wauraya mwana wangu. Ndofunga takagara takatakura mwana takaenda mochari taisa mochari mota yakaramba kusimuka baba akati aiwa mwanangu ndingadiko ndakusiku ndakanganisa ndoda kuti uone kuti zvida kuitwa tokuchengetera pai murume wacho anga akwira mota yakaramba kufamba vanzi murume ngabude wabuda mota ikafamba tikaenda mochari tikasiya mwana mochari tikauya takagara ndofunga zvakazonzi shuya imone munhu uye abatwa akauraya Nometa inini manya kubereka ndakanzi musaende garai pano ndofunga pakaenda wanin'ina wamwe wakauya akati ndisimba auraya chii mukadzi wache Nometa apa zvokunzi Nometa aihura ndinonyepa Nometa angasingahuri asi kuti mukova wacho ndorangarire hure aimbanyisa maziso saka zvisho ndofunga idhimandawo mwana mari ndofunga panhombo yakamuti mama ndaita nhombo aita nhombo asi mukova wacho nyati kubudisa ichi nhombo anditenge population
ndikati sabudise mwanangu numbu inouraya. Ndichiripo mama wako ndinobereka chiuni chipi ichocho. Izvi zvakasara zvomudikizvi. Unobatisa mwana iye asunungwa azvina mhosva. Usabvise mwanangu mimba inoita sei inouraya. Zvakanaka mama ari kutoseka hake. Kufunga mimba ikasorwadza kazosvika mukuita sei takashedzwa futi mimba yairwadza takaenda naye kuchipatara namunyankuru wangu tikaenda svika mimba yakazoita sei ikabuda pakashedzwa vasekuru vacho nababa iwawa hanzi munoona zvatinorasa mukazoti mangwana moti murorana budachi numbu takaenda vakatora vakagadzika mwe vakagadzika chi vakarasa mwe vanorasa zvinhu zvavo tagara pai tagara chipatara zvakuda kuedziwa ropa chichi ndofunga mari yachoyo akati ine mari handinoni zvingabuditsa kadhi wazvona kuti mune abuditse mari hana kuzodima hana kuzokwanisa kuti aedze ropa wabudisiwa patauya takatoya naye taifanira kuti tidzikire pamumba pavo saka mota katakazoya naye yakaita usiku kwakadoka patapfuura naye patarara naye pano mangwana kuseni shwa ndakamuperekedza mwana ndikasvika kuna nyankurunga nyankurunga takaziya kwadoka ndayani murora wenyu maita yenyu pandasiya mwana wangu pinai kumba ikoko kwakaronga saka kugarisana chako chaiko kwambasina baba ambasina paitonetsa aishungurudza mukadzi achirwa mukadzi iye ndiye aita chipfambi kwete kunyeba kuti kwainometa ihura kunyepa ndofunga mainini wachowo wainzi wana akatako achiendeswa kwa mainini kunyepa wana wangu ari mumba muningina wacho mainini akazoya akati ari yakundibata maoko mai mevi mwanangu ndiudze hanzi maigurwa kwaihura kati mama ndingavenge mukoma wangu tafa handidi kudaro mafoni taibatirana kana message yechikomba anabva ndabata ende zvakagona kuti mainini kuti waurayi wawa ndandisipo ndaenda kumaternity dai maigurwa vasina kuurayiwa paigara maigurwa wacho namainini wakada musiwe kurara wese kwamainini wairara wakada kurara kwamaigurwa wairara wanga asingasiyana neba asari kunyepa mkwashangu kuti kwai ndakamubata nechikomba manyepo chaicha ndinoramba ipapo manyepo chaichaiyo ndofunga chikomba choka munhu haurayiwe ba unourera shwa pfuti yako mudenga woshedza wokama uya ubata chikomba chako chikomba chobhadhara ka kuno ukarwa chikomba waite urwa chikomba munhu nafane kuurayiwa ba nanyepo chala kutonyepa asi ndoziva kuti munenge muri munyarikani saamai maimbonzwawo here kuti vane nhau dzavauya kuzogadziriswawo nevakuru kana kuti makazongosvika pakutongoona patwa nechitiko chekuti amai John vapfuriwa paripo pamwepo wakamboshedza gogwawo wakagadziriswa mama wangu vauya kuno funga akadaidzira ari kuroti mama ndigireyo hembe ndafa tora hembe komba mama ndakakusirai dambudziko sadari akusirai mama chengeta vana vangu maijoni sadaro maijoni saka hapana dambudziko akatoronga zvinhu zvacho ndikopfura mukadzi kwete kuti ndikobata nechikomba kunyepa chaiko kunyepa chaiko musandiwanzika sikana pamwe mai ati mafoni aya mama anamboona kana message yechikomba bai ndabatidzana maiguru angu pasina kana dambudziko ende musi ainzi uya utore mari akaenda kubasa aimuna musina mari munhu matora mari maini wacho ndaimupa maiguru mari tenga girosa tenga chikafu mari atora murume saka zvinonetsa murume akaita mari asi muimba akatika zviri nani kumusiya ari mupenyu pano kuparadzamo wakandirwadzisa kwakaronga wakandirwadzisa dai wakandipowa mwana wangu zviri nani ndaichengeta usikondiparadzira mwana munongoziva mukadzi ndianotambudzika naini manzi asizi kutamba nadzo madzimai nababa vanowadzika mbamai takura naini manzi acho ubara mwana wacho unopfa pfungwe wakasvinura uchiriritira mwana iye kusvika akura asi nhasi makosvika kundiparadzira mwana wako makuti takamubata nechikomba dai makandipa kwa mwana wangu mwana nyaya ihora mwana uyu airamba beni asingarambe ndotorawo mwana wangu
Ya zvakaoma mama, asi tinongonamata kuna Mwari kuti arambe ari anova munyaradzi achikunyaradzai panguva yakaoma, sekutsanangura kwamaita kuti ndinenge ndichidawo kuti ndipore, asi ndinopora sei kana vanhu vachiramba vachindidzimbira. Ya zvakaoma. Saka iko zvino mama, hongu dambudziko raitika, pane urongwa here wavakamboitawo wekuti mugadzirisane semuri mbiri dzine zvaitika zvisina kunge zvichifanira kunge zvakarurama kuti zviitike, kuti mugadzirise ukama? Hapana. Hapana zvakaitika. Kana kumboteverawo kuti vanzwe kuti mimiwo muri kufunge? Hapana. Ndafunga zvishwa nekutsanangura kuti wana takagara nawo takachengeta, chigara nawo zvakachengeta, asi ngoti pakurarama kuti mwana wacho achitombonzwisisa kuti atinopereka muridzi wavo. Mwana usvika kuti ayi kutiendesai kumusha kwedu. Ndofunga akatsudzwa nehanza dzake akati usadaro marume, tiendesei kumusha kwedu. Saka kuti akaoma sinei takaendesa. Zvakaoma mama. Muri yeZimbabwe ndovimba manzwa kutaura kwamama. Handina mashoko ekuwedzera kana kuti ndirambe ndichibvunza. Ndofunga muri kuona shungu dzavainadzo dzekurasikirwa nemukunda wavo, achinzi ari kuita gumbo mumba gumbo panze, asi sekutaura kwavaita kuti mukwasha wangu ndiye wataitoziva achiita mabasa iwayo, aishungurudza mwana wangu achimurova, pamwe pacho achitouya naye akapfeka yatingati pitcoat kana kuti zvipfeko zvemukati, achichema kuti mama ndakukusirai dambudziko. Inyaya yakaoma. Tinongokurudzira muri yeZimbabwe kuti kana mumisha medu tatadza kugarisana zvakanaka, ngatinge tichiparadzanai, mumwe nemumwe achifema pasina kusiyiwa dambudziko rerufu rinosiya futi dambudziko kuvana. Iko zvino vana vakurarama senherera, amai vakashaya, baba vari mukati meusungwa. Tiri kuno kumudzi kwatafamba kuti tiwe kuzonzwisisa nhau yamukoma Simba kuti chii chakambotora nzvimbo kuti vazenge vari mukati meusungwa. Vane kutaurawo kwavanga vakaita kuti inini ndakabata mukadzi nechikomba, asi ndovimba manzwa mashoko abuda pano muzuva ranhasi kuti aiwa akanga angovawo mashoko ekunatsurudza divi ravo. Nhau ndeyekuti ivo vakanga vakufunga kana kuti vakanga vakuita zvinoratidzira kuti pamwe vaida mumwe mukadzi asi vasina kubuda pachena, vakabva nepfuti kubasa vakasvika vakapfuudza mukadzi wavo anova amai John. Ndokukurudzirai kuramba muchifollowa Zim News Beat TV. Ticharamba tichikupai nhau sekuitika kwadzinenge dzaita, tichateera mese mamunenge muchiti apa. Dai mateera matipawo rimwe divi tanzwisisa kuti zvakafamba sei, ndichiti chisarai. Pari zvino vandagara nawo ndi mbuya kana kuti gogo vamai John, amai vaamai. Regai tinzwewo mashoko avainawo kuburikidza nemaitikiro akaita nhau yekushayika kwemuzukuru wavo. Gogo makadii? Makadiwa. Aiwa, ndinofara zvangu. Kuri sei kumudzi? Aya kuri mushe. Kuri mushe. Zuva chete zuva. Zhizhawa riri kwero. Aya zvaoma zvino. Saka manje ndodzokera neikoko, ndatoti zvandauya kuna gogo pamwe ndichadzokerawo nekatsapo kenzungu. Aya tinondodalo pashoma. Pashoma. Aiwa, pakanaka nekuti ndatopinda machena. Aiwa, kuseka zvedu gogo. Gogo, ndimi zvichida pamwe maiudzwa matambudziko aisangana nemuzukuru. Chii chakaitika pamusoro paamai John nababa John? Hai chokwadi. Ndaiti ndichibva kumba ndakati ndakabva kumba kwangu. Kubva ndapinda napo. Ndikasvika ari kuchema. Ini ndava mai John muri machindotenderera mumbamo. Ini ndava. Akaita zvokuti ambuya ndafa. Ndikati ndava zvanzi kurova. Kuti
kulowa kuti akaita kuzvimba kudai ndipo nanga kakakaita konda kosimba chi kuti aha akaita kuseka kuti aha ana kumuloba kunyepa zvakanzi mbuya kwete ndakati baba ite wa John usaite mweya wakadalwa kuenda potango kugaisa zvakanaka chaizvo unoziva simba ndakakubata ini ndichibva kumunda ndakasaka tese pamugodhi makabata pepa bekenyu uno muzukuru kwa Elijah pa kuvillage kwa shojoko wakabata pepa bekenyu kubata akanditi je kuva nditi suri wakita hawo baito vandasvika hapo vandamira ana kubata here kuvhasika vhara vakati ana kumunoba nambuya ndikati izvo ndakakuona unazvozvo ndiro zvokutei uri kumuhwadzisa takunzwa mbiri yako simba waite buda kuda aiwa kana ana kumunoba asori ndikati aiwa mbuya zvapera ewo ndakasunga ndakauya kunoko nguwa akauya kubvatera akasvika achiti gogo aripo here zvakanzi kuti ngauya ari anopitikoti asa achimubhura futi kumurwa futi anopitikoti ndikasvika ndikati wamunesi uyu munhu uyu ndiendai naye kukotya adorohwe zvashupa ndikabvunza baba wake tembo muri kuona zvezikita kumwana enyu wakapinda wachiti wakalonga kuti inini ndinoudza ndega takati munoudza mega imimi kuudza kumwana wenyu zvomukati momba urite zvara ndakadaro akaronga urite zvara uchitaudza ndinotoudza ndega inini maudzira mikita mwana enyu mukura izvaikita mangwana muchazonyanya nazvo sha ndikakakuwasha ndakanyepa akati bhutsu hama yenu akapinda achiti ndakutopa amai dambudziko inhumeta akadai kugumbata ndakutopa amai dambudziko so aiwa zvanzi aiwa bhutsu kuti kwamai ndikati kubhutsu zvanzi aiwa regai amai ndiende wakasvika kuwasha kwanzi hendei kukotya ndipo akadzoha naye bambo kuti hwi shamwari izvo zvikatakanzwa kana zvaitika soka tinogadzisa isusu maovheti kusvikira zvanaka wakadzoka kuwasha wangu kubva ndasunga ndovhandana pamureva ndikusvika kwamureva so papa nomuzukuru wanga akachinga ati unofunga iye ndakataka kuti rote hope kuti ndarota ndakati ndarota hope imba yakuwasha wangu yanga ichivakiwa musi waakatarisa uku zvakanzi komuzukuru wanga hwi ambuya hope idzo mnatoadza hadzina kunaka ba ndakati naika oraiti fana nyara kuti dzokuwakaimba dzadzina kumira musheba vataenda kumasowe zvakanzi gogo wamba asimukawo vandasimuka zvakanzi gogo zvakanzi tifugamire tione taona pamhuri yenyu ndaona mheni ini kubva ndata kuzvinyosa ndakati mheni yarini yakarowa imba yako kare kare ichinhingirika ichipsa imba yemukomana wangu aiwa zvanzi hwi ndaona mheni ndikati zvakanzi nowabva nangu mbamai vangu zvanzi batiridzai amai ava kubva asvika mukadzi zvanzi hwiba waedzai kuwaya muna amai ava zvanzi alright endai kumba kana masvika kumba monditsvakira mbiya nojira mondikasikira kuuya kuno ndaona nyaya yomheni inaiwa hakuna kupera mazuva 3 vataita kuwasha tikuti katikati munoza zviita mukadzi mutai uyu pana anometa pano muzukuru wangu una kuzwe wanaiwa vanohacha nae zvakanzi agogoti zvapedza kuwasha soka hendei kunhingi kumba ndikati imimi endai ini inogesa pano zvakanzi hwiba azviite bamangwe chiti mangwana ekrisimasi ndikati azviite zvanzi ai baba sarai sai vada ini vachipedzi tibvura teka mvura yangu ndiri kusvika pamba kuti ndiyarike jangu ndiri kunzwa abvana kachiti amai ndikati chiko zvakanzi mai John wapfuriwa ini wapfuriwa ne kubva ndasaita kati mai John wani zvakanzi amai inometa zvese yakanda kuchema kubva yangu kwasha kuti tangai mamira pamwe asiwe adabvu tinzwe tichaiza futi kufona mafoni wanani zvanzi ameseji andaikira nani namai Brenda naye aiwa mangwana chati aiwa hendei kusvikira aiwa chokwadi mazira ako wakarongwa aipika kuti ni mwanangu ndinoudza ndega nometa angari pachoto chokumunomu mache uhure ndiye lakari hure kudza kuti kai nometa ihure nometa angasinga hure iye ndiye hure akazomura mazira ndikita mwanangu ndiye ko mashoka ya gogo ekunzi nometa uyo akazowanikwa ine chikomba kunyeba chaiko kunyeba arikona chiri kuda kumufadza iye upenyu hwacho kurarama handiti ari kujya mujeti sadza uye achajaye sadza manjisa kaka ari kujya sadza ari kurarama ka nhamo inesu ndezi tino nhamo ndimatambudziko ndinosangana naakaronga nichatayo akaronga
ndapota hangu dai muramweka muchiedza kunyaradza mwabienyu uyu ndinotaura ndinofuka sonzi akapita ndakasakana apo wano mwana wangu mukoma naye edzai kunyaradza mwabienyu muchibata zviritsosai zvinezvo zvichashamweka zvinooneka pamukwana kwanguyo zviriyo kana kwako zviriyo zvinosangana ngatinyaradzane kuramba makaita gaka kwete mai mashoko emutaraka idi yakatakachika ndapota hangu musaite gaka nyaradzai mwabienyu pano wana pano ukama ndizvo zvinoitiwa hanzi huya mai ndakatenda kwaikwani kwamaita akabika sadza rakatenda haya tiri bhoku kuda asi kuya hakuna ba zvikutotihwadza kuurayira munhu kuti ndiye hure wakuti kwai hure ndirori akana kunyepa ndakatira kutokubata anofurende yache pato ndanzwa kuti mune pamakatombo-vabata vachita jerawo havo vari vairi vaine pepabhek ravo sambuya vaimbouya here vazukuru venyu kuzoraiwa havana kuuya vanini ndaita kuuya ndinoreva kuti sezvo handi mati maita kuuya mauya sekudai vombouya murume nemukadzi vogara apa gogo muchiona isusu takagara mumba medu tinombotadza kuwirirana pane zvakati nezvakati nezvakati mombovatsurawo nekuvaraya sezvo manga makura kudai ndakatsura murume achibva kokamanga achiti gogo makuenda kucheche ndikati ne zvakanzi atichakamanga kaiti timwe tii yedu tikutende kuona mata ndakati agudho zvanzi ayo atichakama titeni mukadzi namai John ndakati ndo zvakanaka iti terai tigere tigona mati vasukuru ndikatsura asi anga asinganzwe ba anga asinganzwe ramba zvese zvakuta kuti kwai ayo ndakabata nochikomba kunyepa iro ndo ranga rihure romakoko asi chikutifadza kuti iye ari kurarama ari kuidya sadza ka makore akaurayira anometa iye ari kurarama ka ko isisi zvikutifadza here manje ada kumzeka kuti ndizvo zvinowanikwa hapana zvendingaite zvinopogadziriswa sei gogo nekuti ndiri kunzwa pandataurawo nababa vari kuti hapana kufambirana dakadai kuti ndamubata riri hure aiwa mwana munhu unotakura chira kupereka imoyo mwana enyu uyu tatadzisana tinosangana tinowana mangwana tichasangana pavana vedu paye vachiticheketa vana vedu wai tiri pamwe chete zvino kana makudai kuti mwabiya kwamusira uchena wana wakutambudzika ini before futi takatota kuti wakanaka chaizvo amunetsawo akazvo vanga vasingaiti kuti nhamo kuti chikoro zvese nokana kundotengawo kana sipu kana kuti dii ene chishaina zvakadaozvo chirudzii vanga akanaka mukwashanga akanaka mufai asisi kutifadza kana mai manjani ari kurarama takamuona paita asvika anoto anomiri akaonda iyi andira kujasadza kune wedi achajaza kana wana kutambudzika saka ndio maone ndakaita gogo ndofunga mamwe mashoko andingada kunzwisisa ndeyekuti panguva zvichida pamwe dza manga muchiitawo yenyu misha maivo nevairai isusu iko zvino hatisisina topedza sei bopoto nemvunga mupopoto mumba zvida kuti zvipedze unondosimudzawo mwabiya kuenda kumususikidza kumba kwache iwe usaro zvako ingandazvitaada usimudza oenda kumba kwache imwewo aiwa tinowana ukamaona kupera ba mangwana muchaurana muchadzokerana panowana zvinenge zvaperawo zvinopera kuti chisingapere paine vamwe vanga zvikuti kundonetsa kuti asi aiwa ba zvinopera kuti chisingapere mungarowane muchimbona chinhu chitorovengana asi zvinopera zvinonga pakadai zvinopera ari kundoramba achindodzimbira zvinopera sei vanokanganwa sei wana wanguwa pakaoma ko iwo mutemo wacho gogo munouonawo sei wakabviswa wekuti vanhu vanga vakatongerwa rufu vakunzi ngavachirarama upenyu hwese vari mukati mejeri izvo zvikanga zvakanga akanga akaikama kuti aurayi mwe ngaurayiwa akanga ane mutemo wakanaka fani izvi zvikunzi yakayabaiwa ngaajesadza chachi makore acho kana azenga akwana andofirawo imomo zvikuti tingaitei asi zviri kutotibata tingaitei muri Zimbabwe ndofunga muri kuona shungu dzina gogo kupfurikidza nekurasikirwa nemuzukuru wavo Nometa kana kuti amai John aiva mukadzi wamukoma Simba wavakazopfura kutaura kwavo vachiti ndakamubata aine chikomba. Ndovimba muri kunzwa mashoko atiri kusangana nawo muzuva ranhasi kuti aiwa dzangovawo nyaya dzavava kutaura, asi
nhau yaiva pakuti ivo ndo vakanga vakuita gumbo mumba gumbo panze. Vamwewo voti vakanga vasiri kupa vadzimai mari. Ndovemba mashoko mazhinji ari kubuda pano ndeyekuti kana muchinge matadza kuwirirana mukati memusha zviri nane musiyane musangani pavana asi mumwe nemumwe achirarama upenyu hwake achidyawo sadza sekutaura kwaita gogo. Mukoma Simba wakasangana nedambudziko. Mukoma Simba vaiwa muuto. Mushure mekunge vari kubasa pawakaenda kumba kwavo vachida kunotoro mapepa ekuti wagone kuno apply loan vakaenda ari manheru. Saka ndokunosvikira kuya ivo Mukoma Simba wanga vari pajuti vari munhu anga aine pfuti. Saka vakaenda kumba ndokunosvikirawo mudzimai aine chikomba. Saka Mukoma Simba unoziva zvinoitika munhu ukasvikira mudzimai aine mumwe murume pamba pako. Chikomba chakatanga kureakta zvoda kurwisa Mukoma Simba. Saka panguva iyoyo ndikuti inini ndakatadza kuzvidzora ndikasvika mukati mekuzouraya mudzimai. At the same time chikomba chacho chikabva chanotiza zvakare. Ndo zvandakasangana nazvo zvakandiita kuti nhasi ndigare musu. Ndoda kunzwisisa Mukoma Simba kuti muri kutsanangura muchiti izvi zvakaitika mamuri kubasa. Handiti kubasa maibvumidzwa here kubuda nepfuti nendonzwa kuti makabva nepfuti kubasa muchiti muda unotora mapepa ichi eloni kana kuti makanga mune zvamaimbonzwa zvakaita kuti musuwe muti anoreka nditakwire ichi pfuti? Kwete, ndakanga ndisina zvandainzwa asi zvakanga zvaitika ndezvekuti inini ndaitowawo pajuti rebasa. Saka mukunge ndiri pajuti rebasa nguva dzangu dzekuti nditange basa dzakanga dzisati dzakwana. Semunhu ndakanga ndatowithdrawa weapon yangu nechekare. Saka zvaisaita kuti ndisire mumwe munhu. Ndakangoti semunhu ari kungonomhanya kumba kungonotora mapepa yaari kuda nekudzoka reke ndingomhanye. Ndokubva ndanosangana nesituation yandakanosangana nayo. Asi pamutemo wechiuto zvaibvumidzwa here kuti uri pabasa unogona kumbobuda nechombo uchienda kumba? Mukunge wasaina chombo mutemo unenge uchiti hauna mumwe munhu waunofanira kusira chombo ichocho kunze kwekuchidzorera muamari. Saka ndikutoti musikanzwa wakatoitwawo kuti ndakazenge ndoenda kumba ndichienda kunotora mapepa zvisiri izvo zvananga ndaronga. Zvakazongumuka mushure mokunge ndatonzwa kuti kune motikari ichienda kuHarare mangwana ndaida kuti ndiendese mapepa yangu. Handi mumba tisati tazosvika pakufa kwaMaiguru, manga makagara sei? Hapana here zvamaimboona zvairatidza kuti no mukadzi zvichida pamwe ane zvaari kuita? Mukugara kwangu nemhuri yangu handina kana dambudziko. Taigara zvakanaka pasina kana kufungirana, tichirarama mune zvakanaka. Zvekutotiwo chakatova chishamiso kwandiri kusangana nezvakadaro, kana even vanhu hama neshamwari vachizonzwa kuti inini ndo zvandasangana nazvo chakava chishamiso. Ndaigara nemhuri yangu zvakanaka. Pasina kana kunetsana, pasina kana kunetsana kana kukakavadzana kana kurowana. Zvakangoitikawo musiwo. Mukoma Simba maienda kumbere mabva kubasa pamwe manga makuwandira kubasa kamaiguru akatari kanimbo? Haiwa kwete. Chinhu chakatoitika musiwo upa zvakatoitika ndakanga ndatobva kumba. Ndatobva kumba makuseni yacho ndichitoenda kubasa. Ndisina utarisiro kutoti ndinodzoka futi kumba, zvekutoti ndaitotaura nemunhu ndichiti kumba ndinoya mangwana nhasi ndiri pajuti. Saka mukuzenge kwazoita motikari yamuka iri kuda kuenda kuHarare. Ndipo ndakati chiregedze ndichimhanya kumba ndinotore mapepa ndiendese nemotikari iri kubuda makuseni. Ndokubva ndanosangana nesituation iyo zvandakanga ndisingambofungire kuti zvingadaro. Tinotenda. Chikomba ichi anga ari munhu wekuziva here kana kuti makanga matotanga kusangana musoro? Chikomba ichi anga asiri munhu wekuziva. Nekuti dakai akanga ari munhu wekuziva kudawo pamwe ndaigona kuzviudzwa nevamwe vanhu pakuti hapana chinoitika chisingaonekwe nevanhu. Saka ini ndoti aiwa munhu asiri wekuziva. Kunze kwekuti iye mudzimai ndiye unge aitoziva zvaitika, kusinawo mumwe munhu aigona kuona kuti zvii zvaitika.
handi mchisvika mumba muri kusvika mai guru akavharirana nemumwe murume vana vakanga varipi? Vana vakanga vaendeswa kunorara kumba kwamainini anowari mudzimai wemunina vangu ndokwanga kwaenda vana. Chikonzero mwana anga aripo anga ari kamwana kamusikana kadiki kagotwe kakanga kaine 3 months kabva mukusiya mukaka. Ko vamwe ava vandoda kunzwisisa kuti vachisumudzwa pamba vachinzi vazoenda kuna mainini chida pamwe makanzwa chikonzero vanga vanzi nekuda kwe inini ipapo handina kunzwa chikonzero saka mukuzofunga kwangu ndega mushure mokunge ndasangana nezvinhu izvi zvakaitirwa nawo yekuti pamwe kuda vaizogona kuona kuuya kwaita chikomba pamba vakazondiudza ndokufungira kwandakaitawo ndiri ndega. Mapinda mumba maona mai guru vane chikomba hongu ndanzoti makati chikomba chikabva chatangoda kurwisana nemi. Ko mai guru vaida kurwisa here vari munhu abatwa ari mumusha? Mai guru havana kuda kurwisa. Havana kuda kurwisa. Chakatongoitika ndechekuti mukunge ndanosvika pamba inini ndichiudza mudzimai kuti kovhurai dhoo ndo pakatangira nawo. Mudzimai haana kuda kuvhura dhoo. Inini ndakazototenderera ndikauya kuwindo kwandainokwanisa kuti ndione kuti mumba mumbori nani chiri kukonesa kuti windo risavhurwe. Ndakanotozotosvika pamwe pandakanovhura ketini panga pakatsemuka windo ndipo ndakazoona paine munhu. Saka panguva iyoyo inini nekutsamwa kwandakanga ndaita nekuona kuti munhu kauyu at the same time iyoyo ndikuti inini ndatoona kutoti uyu murume uyu ndiye mudzimai wangu. Ndakabva ndanobatwa nehasha ndokubva ndatotini chiregedzei ndichipfuure munhu makumbo ake ari mumba mangu asawe nekwaanotizira ndimubati. Saka vanhu ava mudzimai wangu neuyu munhu vakanga vari pamwe chete vakabatana vari mukona. Panguva iyoyo nyere yakabva yanotadza kunorowa pagumbo randada kuti inorowe munhu wekuti asabude mumba mangu. Yakabva yanorowa mudzimai ndikabva ndanotorasikirwa naye. Panguva imwe chete iyoyo pandakazonotenderera kuseri ndichienda kunoti ndichinopinde mumba muya ndipo pandakabva ndanoona chikomba chiye chakanga chatovhura windo chatobuda nepawindo chanotiza. Ndoda kukudzorerei kumashure mukomasimba. Pane pamatsanangura mukati chikomba chakanga chauda kurwisana nemi but apa ndiri kunzwa kuti muri kutsanangura muchiti no zvakaitika imimi muri kunze nepawindo. Chakanoitika mukunge inini ndanosvika pamba ndichinoka kuti ndivhurirwe. Voisi remunhu rume rakatanga kutaura kuti ndiani auya pamba. Ndokudzonzi ivoisi rababa nepanapa. Chikomba ndochobva chatotanga kutondiudza kuti iwewe kana wangu uchida upenyu hwako iwewe gara watobva pano ukangoda ndikakubudira ndobva ndagara ndapedza newe. Saka panguva iyoyo inini ndo pandakanotenderera ndichienda kuwindo kuti ndinyatsoona kuti munhu ari kutaura izvi ndiani. Ndo pandakanotarisa nepawindo pandaona kuti munhu uyu akutondithreatena ini ndiri pamba pangu. Saka ndakabva ndanobatwa nemwoyo wehasha ndichitonoti munhu uyu handisi kumuuraya asi ndoda kumupa injari yekuti timubate asina kwaenda ari mumba. Sezvinewo zvakabva zvangoendawo nepamwe nyere ikazorowa mukadzi zvisiri izvo zvandanga ndichitarisira kuti zvinofanira kuita. Saka vakarohwa pai? Vakazorohwa pari nechepamutsipa panapa. Asi imimi semunhu anga ari mumauto akadzidza kushandisa ngirikini kushandisa pfuti maitadzi here kunanga makumbo dai manga mune urongo kuti munyatsonanga makumbo? Ninge ndakanhanga makumbo mukunge vanhu ava vakanombundirana. Ipapo mukunombundirana kwavakanonge vakaita ndakatoshamisika ndichizoona inini ndazorowa mudzimai instead yekunge ndichirowa murume pake. Ndakatoshayiwa kuti zvambofamba sei because kwanga kuine gumbo nekwanga kuine musoro wemunhu akazorowa nepfuti zvakanga zviri kure nakure. Saka ndachindipabvunzira kuti semuuto ungapotsa gumbo ironorowa huru. Ipapo ndikutoti maitikiro yazvakaitika kana neniwo ndinotorwadzika nezvakaitika.
chiitiko hongu chaitika taona mumba mune chikomba pane here vamakashedza zvichida pamwe vavakidzani kana kuti vanogara vamwe vaigarisana navo kuti uyai mundionerewo zviri mumba? Inini panguva iyi chandakakwanisa kuita kuenda kumapurisa kunovazivisa kuti ndozvaitika pamba pangu. Ngatiti zvese zvazvisati zvaitika nekuti inini ndikabata chikomba ndisati ndatita imwe action ndinogona kushedza vatikagarisana navo uyai mundionerewo zviri kuita amai mwana chiitiko chavari kundiitira mumba. Makatorawo here danho iroro kana kuti? Danho randakanokwanisa kutora inini ndiri kunoti ndakanoudza vabereki. Vabereki ndokubva vatononditi isusu takutonomhanya kunoona zvaitika pamba. Iwewe kana uri mumwe chiregedza kuramba wakabata pfuti unogona kupedzisira wazuraya. Iwewe kana uri mumwe isusu takutofonera mapurisa kuti auye aone zviri kuitika, isusu tichienda kunoona paitika zvinhu zvipi. Saka ini ndakabva ndanoudza vabereki ndokubva vanosvika bva vanoonawo ndokubva vachiti saka takuchienda kunochiudza vabereki vemurandakadzi nekuti taiva vagarisana. Ndozvakaitika. Vana vachinzwa kuti ndizvo zvaiita baba vapfuura amai vakazvitambira sei? Zvinorwadza mukoma pakuti vana vanenge vachiziva amai nababa muchigara zvakanaka. Semwana wangu mukomana muhombe panguva iyi akanga atova grade 6 akarwadzika zvekuti kana patakaonana izvi zvichinge zvaitika unonyatsoona kuti mwana ndamuisa panguva yakaoma haana chaanogona kutaura. Niniwo ndaitorwadzikanawo futi semunhu angari murudo nemhuro yake ndisingaziviwo kuti ndozvo ndichasangana nazvo mukurarama kwangu. Chokwadi. Ngatimboendai pamunhu anonzi Mukoma Simba. Anga ari munhu akaita sei? Anga ari munhu ane hasha here kana kuti? Mukoma Simba munhu wanga wasina hasha. Mukugara kwawo waitowo munhu airarama nevamwe zvakanaka panototadza mumwe munhu. Waitowo mumwe munhu aiyemurika mumusha pakutoti aidzora vamwe vanhu pane zvakaipa zvose zvingadai zvichiitika. Komusu ngati komusu chiita zvemusi uyu Mukoma Simba vakatadza kuzvidzora. Kuda chakatadzisa kuti watadze kuzvidzora inyaya yekuti mazwi awakaudzwa nemunhu akanga ari mumba umu ekuwimbiswa kukuwadzwa nemunhu ari mumba mawo pamudzimai wawo mumba mawo pamachira awo vakatadza kuzvidzora zvichokwadi. Saka mhuri yemukadzi muchinzwawo vakazvitambira sei? Pani kuyanana here pakati pemhuri mbiri idzi kana paine urongwa makaita here urongwa zvichida pamwe kunoripira vana Tezvara? Mushure mekunge zvaitika sekudaro vana Tezvara vakauya pamusha pangu ndokubva vanoona zvichokwadi ndozvaitika. Waona kuti ndozvakaitika ndoku mapurisa akauya, vakauya MP, vakauya kansera, vakauya mambo chief, pakawa nekutaurirana. Varidzi vemwana vakati aiwa tinoda kuripiwa. Mukoma Simba vakaripawo varidzi vemwana kubvuma kuti watadza nekuda kwezvawasangana nazvo. Naiwo wakabvumawo kuti aiwa ichokwadi zvinhu zvasanganikwa nazvo vakagamuchira kutadza kwakaitwa nemukwasha wavo. Chero nazvino ndinongoramba ndichingotaura kuti ipapo ndakatadza zvichokwadi. Ndinobvuma. Handei maenda kunoripota kumapurisa. Mapurisa vakazvitambira sei? Nekuti imi muri munhu wemutemo ivo futiwo vanhu vemutemo vachiona mumwe wavapara mhosva yakakura kudaro. Mapurisa akaita basa rawo. Inini ndikatotorwa ndakabva ndatoendeswa kuchitokisi ndikanyoreswa mastatement from mastatement ndokubva ndatoenda kukoti. Kukoti ndokubva ndatonochengetwa kurimandi ndichimirirwa kuti nyaya yangu kwayanga yaitikira haigoni kunotongerwa ikoko inotongerwa kumatare eHigh Court. Kuzodzamara zuva rokunosvika zuva rekutongwa ndikazotongwa nedare guru reHigh Court. Kusvikira nanhasi. Chiitiko ichi chakaitika gore ripi? Chiitiko ichi ndecha 2018. Handei musi wamaenda kudare redzimhosva muchisvikopiwa mutongo wenyu makatongerwa nguva yakareba sei? Ndakatongerwa kugara mutorongo kweupenyu hwose nemutongi. Makazvitambira sei?
zvakanga zvakaoma mukurarama kuti ndizvigamuchire kuti zvechokwadi here ndatongerwa kugara mutorongo kweupenyu hwese. Asi mushure mukunge ndatotongwa ndaenda kujere kunogarawo vamwe vanenge vapara mhosva vakatongwa, ndakanosvikawo ikoko ndikasanganawo nevamwe vane mugove wakafanana newo. Ndasvika ikoko ndikatanga kutaura neshamwari nehama, vamwe vakatanga kutondidzidzisa manamatiro, vamwe vakasvika pakutozotonditi aiwa hausiri wewe wega vatanga kutongerwa chigove ichi, chine vanhu vakawanda, iwe chichigamuchira chizvisa mumaoko maMwari. Nerimwe remazuva Mwari unoita zvaanoita kwauri. Saka ndakazozvigamuchira, nazvino ndikanzwisisa kuti kune zvaida kunzi ininiwo ndisangane nazvo muupenyu hwangu. Ndinotenda. Asi hama vachiudzwa kunzi hama mwana wenyu tamutongera upenyu hwese ari mukati metrombo vakarwadzika nekutiwo ininiwo ndanga nditoriwo breadwinner pamba, zvekutiwo vanenge vachitotarisirwa kuti tabara mwana ndiye anotichengeta, ndiye anotiitira izvi. Asi vakagamuchira chigove ichocho. Chero nazvino kunyange vandakatadzira vacho vakazototerawo zvekare mushure mokunge ndatotongwa, vachitotiwo no zvakaitika kunyange musi wandakatongwa iwo vakazototi isuwo tasingasina tarisiro kuti ungatongwe chigove chakadaro, taitongoto uchatongwawo makorewo ekuratidza kuti unofanira kuzodzoka panze uchishandira mhuri yako. Saka vakagamuchira chigove ichocho. Mhuri nevana vanouya here usokone? Mhuri ndiyo inouya apo neapo. Vana handisati ndaonana nawo kunze kwemukomana muhombe vandinongonzwawo kuti akazotosvika pakati pekupedza chikoro, asi inini hangu handisati ndaonana nawo. Tinotenda. Zvakakukosherei sehama dziri kugara mukati meusungwa kuti vadikani vedu vari kunze vapote vachiuya vachikuona mukati mejeri? Zvakakosha kuti vadikani nehama vapote vachiuya vachindionawo, nekuti inini ndine zvimwe zvinhu zvandadzidza zvakawanda ndigere mukati menzvimbo ino, zvandakanga ndisingagone kuti ndigone kuzviziva ndisina kunge ndapinda muusungwa. Saka ndinozvitenda kunge ndatozotosungwa, ndatova mumwe munhu wekuti ndinogona kuudza munhu asati apinda muusungwa kuti ichi nechichi nechicho siyana nacho. Ukaona zvinhu zvichinge zvodai, iwe unofanira kudai kuti unzvengane nekupara mhosva nekuzotongwa. Kune vamwe izvezvi vakagara vari mukati medzimba vanogona kunge vari kunetsana kana kuti vanogara vachirwisana. Mashoko amunoda kuvaudza kuti chii? Mashoko andinoda kuti nditaure pakati pevanhu vakaita seivavo vanogara mudzimba muine mhirizhonga, ndiri kuti tsvagai Mwari pazvinhu zvenyu zvose. Mwari ndiye anokupa mudzimai wakanaka waunogara naye. Saka mukunge vatsvaga Mwari, tinoziva kuti isusu mutemo unotaura kuti hakuna ani nani unotenderwa kunge uchideura ropa, zvorova kuti munhu mukunge asvika mutemo waMwari zvorova kuti naiye unosvika kutadza. Saka sei zvakaita seni ndakapara mhosva iyi ndakanga ndisiri kunamata ndisingazivi Mwari. Saka nazvino ndiri munhu waakutoziva Mwari, anokwanisa kumira pamberi pavanhu achitaura ukuru hwaMwari nekudzoro vamwe mune zvakaipa zvingaitika. Tichitarisa kumashure uko, hongu mukoma Simba unononga vangu vari munhu anga akanyarara, anga asinganetsani nevanhu, asi kusvika pachiitiko chekuti mazorwisana nevanhu kwakuri kutanga ikawo maisimbonetsanawo nevanhu vachiratidzira kuti munhu anogona kunge aine hasha asi akadi yake akanyarara. Zvinogona kunge zviri zvofuti zvakazoita kuti musuya wehasha dzizokukurira. Mukoma Simba kwaiva kutanga here kusanganika nechiitiko chekuti munorwisana nemunhu? Mukoma Simba mukukura kwavo wakakura wari munhu wakanga usingaite zvekunetsana nevanhu, kunyangwe kuchikoro, kunyangwe kumabasa, kunyangwe kwose pawaigara, kunyangwe mumusha muraini chaimo, havana vanhu vavainetsana navo. Zvakatoshamisawo musi uyu, kana neniwo nyakuita izvozvo ndinotoshayiwa kuti zvakambobva kupi. Saka ndakangoona kuti
yakanga iri nzira yawo Mwari Baba kuti nditadze ndisvikewo mukati mekuzovawo musungwa. Nhasi uno toti ndakupai mukana hongu maiguru vakaenda, dai paine zvamaigona kunge makagadzirisa kana kuti dai paine zvamaida kutaura kwavari maivati chii? Ndiri kuti dai kuri kuti vakanga varipo panguva iyoyo kana zvataigona kugadzirisa ndezvekunoti kana paine chinenge chichinetsa mumusha, kana paine chanetsa mumusha chinotaurwa, chinogadziriswa. Hakuna chinhu chinonzi hachigadziriswa. Zvorova kuti pane kukundikana, pane kutadza, vanhu vakange vataurirana, nhau dzese dzinogadziriswa. Handei pamagariro amakaita mukati mechikurubi Maximum muno, makagara zvakanaka? Kubva kupinda kwandakaita pachikurubi ndichitanga kunamata pachikurubi ndakatanga kuona zvinhu zvangu zvichichinja, magariro, mararamiro, kunyangwe zvangu ndisiri munhu uri kunzi uri kushanda agere muuranda. Ndiri kuti izvozvi ndava kuziva Mwari, saka ndiri kuti ndava kutorarama ndichitosvikawo kutotadzira Mwari kubudikidzira nemunhu wawakasika, nekuti zvinonzi ukatadzira mumwe wako watadzira Mwari. Vamwe kakunzoko vane mufananidzo wekuti kana munhu achingapinda mujeri inzvimbo yakaipisisa, inzvimbo inorohwa vanhu, vamwe vanobikirwa sadza rine simende kana ndo magariro era muri kuita mukati meusungwa? Kwete kwete, tiri muno mukati meusungwa tinogara zvakanaka nevachengeti vedu. Wani tine zvakawanda zvatinoita tiri muno zvinosanganisira kudzidza, vanoda kudzidza, vane zvipo zvekuumba vanenge vachiumba, vanoda kunamata vanoenda vachinamata. Izvi zvinotaurwa zvekunzi kunodyiwa simendi, ava vanhu titotaura chikafu chatikudya hachishoreki, tinototenda vanotichengeta, tinogara navo zvakanaka. Vamwe ndo vanofunidzira kuti kunorohwa vanhu, aiwa hakurove vanhu, tinotogara zvakanaka nevachengeti vedu. Pamwe muri kuvatya kana sekura vari kure? Aiwa kwete, hativatyi, tinokudzana nekuti ndo watinogara navo. Aiwa, ndinotenda mukoma Simba Rashe Karonga nemashoko amati pane nguva yatanga tiri tese muchinditsanangurirawo nhoroondo yekuti makapinda sei mukati meusungwa. Ndichikushuvirawo zvakanaka. Tinotenda, tinoshuvirawo kuti daiwo mune zvimwe zvirongwa zvinozoitikawo zvenyika ino zvizoticheukawo, nekuti zvakatiunza mukati menzvimbo ino. Mukukura mukurarama vanhu tinoshanyirwa nemhepo nezvakasiyana zvinoitika mukurarama. Saka tiri kuti kudawo isusu imhepo dzekwedu dzakatonga tikauya mukati menzvimbo ino. Saka tinotokumbira kutiwo pane zvakaitika vanhu takatadza nekusaziva, nekuti dai taiziva hataisvika mukati mekutadza. Saka tinotokumbirawo kutiwo mutisvitsire kuna vakuru vedu, kusanganisira mutungamiri wedu chaiwo, barwewo nemwoyo wekutiregerera, nekuti takatadza, hatirambe tichitadza, tatovawo vanhu vanogona kurayiridza vanhu kugara nevamwe zvakanaka. Tinotenda. Aiwa, ndinotenda mukoma Simba. Vana ndichitaura navo ndimukoma Simba Rashe Karonga avo vaigara kumudzi vari mumauto muZimbabwe National Army, vachitsanangura vanotsanangura vachiti inini ndakapinda mukati meusungwa mugore ra2018 mushure mekunge vabata mukadzi aine chikomba. Vakakundwawo neshungu nehasha, vakatora pfuti yebasa vakapfuura chikomba. Asi nhasi uno ndofunga muri kunzwa shoko guru ravari kutaura kuti kana tichinge tiine zviri kunetsa mumusha ngatitsvagei vayananisi, tiyananiswe, tisashandise mhirizhonga kupedza dambudziko rinenge rapinda mukati memusha. Ndakamirira Zim Newsbeat TV, zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Ndoda kukutendai nekufollowa, kulike nekusubscribe pamwe chete nekushare maprograms ese atinokupai uye aticharamba tichikupai ndichiti chisarai. Kana mutiri ona tutambire komori yeZimbabwe
tinokumbira mumwe shumuri yezimbabwe tinokumbira mumwe shumuri yezimbabwe tinokumbira mumwe shumuri yezimbabwe tinokumbira mumwe shumuri yezimbabwe tinokumbira mumwe shumuri yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana